Haleluya. Manje kachinji no mwana atorwa futi. Kata mwana achiriko ka. Kazo mwana achiriko nenyasha. No mwana atorwa ende kana atorwa kuna vanogona kuti kana vakatora so. Vanoshandura munhu so. Hallelujah. Saka zvinisa nyasha dzawinadzo dzekunamata dzisati dzatorwa idzi. Unozochema musodzi so. Chinzi bhai kwandiri muvaiti vekusarurama. Hallelujah. Shandisa mukana uchiripo wanzwisise nyasha dzawakaitirwa naMwari. Kuti kana muchanzinamatai, hanzi nhasi kana muchinzwa inzwi rake musaomese moyo. Kana tichiri kutaura kuti today, do not harden your hearts. Hallelujah. Zvakaitwa nevamwe vakazofira mugwenga, vakatadza kupinda munyika yechipikirwa, vaomesa mwoyo, vambopikirwa sororo. Hallelujah. Hallelujah. Hanzi saka Hezekia akatumira shoko rikapararira nenyika. Akati vanhu vese uyai titambe mutambo watambenge takavharirwa, nekuti Jehovha atitendera. Sezvo takangonzwa tikauya pano, tikatanga kuungana, tikanzi uyai tinamate, uyai tirumbidze Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Hanzi regai kuva nemusipa mukukutu. Uyai tirumbidze Mwari, timunamate. Tirege kuita samadzibaba edu ayo akarashika, akafamba nenzira isiri iyo, asi isu Mwari vakatirangarira kuti tive pano zvichida kana tikanamata. Vana vedu vakatapwa, vachanzirwa nyasha kwavakatapwa, mhuri dzedu dzakatapwa, dzenziwa nyasha kwadzakatapwa, nekuti panguva vaitonamata vaIsraeri vakanga vambotapwa vaendeswa kuBhabhironi. Amen. Saka vakanga vangosara vatenderwa kusara vapukunyuka ndo vainzi ngatiuye tinamata. Pamwe vana vedu kwavariko kwavachatapwa, vachasunungurwa kwavakatapwa, nokuda kwemunamato wataita tiri pano pamutambo wePaseka. Kuva kwako pano munamato yako ngaisunungure nezvimwe zvinhu zvawakasiya kumba nezvikunetsa. Amen. Mutambo wakatangwa naHezekia wakanga wasinangofakasi nevanhu ivavo, ato nevanhu vakatapwa vakaendeswa kumateritories evavengi vedu. Kana tikanamata pamutambo uno Jehovha achavarangarira. Zvichida pane hama yako iri kuSouth Africa kwari kungonzwa kuti kune zviri kuitika mheremhere kuda vakwero kwamunamatiro uri pano. Achengetwa uri pano. Hallelujah. Amene kuti chii ichocho, just mention zvese uri pamusangano uno kuti Mwari wandirai nyasha, vakatapwa vekwangu vasunungurwe vaitwe zvakanaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mwari vane nyasha. Pamutambo iwoyu panonzi ipo vanhu vakazodya, zvaitwa navabhishop nesoro kuti vanhu vakazodya vasina kuzvinatsa. Amen. Asi paripo pamwe pekuti nekuti kuzvinatsa kwamazuva iwayo kwaitora nguva yakati rebei, munhu achiprepare kuti agosangana nomuviri washe nechirayiro nePaseka yashe. Saka mutambo unoratidza kuti wakarongwa zvokukurumidza, nekuti wawana opportunity yekunamata ishandise. Hanzi you must strike the iron while it is what? Hot. Ndotoda kuti imbopora iroveke. Saka kana zvazvo kunamata zvinotongoda ipapo. Saka kuti ucha zvineone wakabva mukuita upongwe marumwe ziro Paseka yebhanzi riko mangwana. Saka preparation yake ndokuzvinatsa kwaitotora inenge 7 days. Hallelujah. Saka nakuda kwekuti munhu ada kudya vanhu akazongodya. Hallelujah. Hallelujah. Adya kudaro zvobva zvazikanwa kuti pane vasina kuzvinatsa. Ndobva Hezekia aenda pamberi paMwari. Akati Mwari muri kuziva situation. Rangarirai vanhu venyu ava muvaitire zvakanaka. Muvaregerere mhosva yavo nekuti chavakosesa kudya. Nekuti vanga vachida kudya vanoziva kuti kudya kwakakosha. Saka tarisai henyu vana venyu muvaregerere. Zvinonzi Mwari akazvinzwa ari kudenga akandavaregerera ngavaitirwe zvakanaka. Ngavaroka kwacho. Nyangwe vadya vakasvika. Hallelujah. Ndizvo zvairi kutaura pana 2 Makoronike 30 mukata. Hallelujah. Uri kuona here kuti pfungwa yaMwari haisi pakupanicha. Pfungwa yaMwari iri pakuponesa munhu. Hallelujah. Mwari chaiye kana achiti munhu adya akasviba ngaachiropafadzwa. Nekuti araudza shungu dzake dzekuda kudya, iye understanding yekuziva kukosha kwekudya. Amen. Hallelujah. Saka vari kuona kuti pfungwa iri right, although mabasa ari wrong. Saka pfungwa iri right iyoyo ndiyo ari kuporomotwa naMwari. Unoona munhu atouya pana paari right pane munhu asara
kwasara kuharare kana kuti kugowera kana nokumba munhu atokwira bhazi akapisa mari panyanga vaya nechidhoma munoenda mutendi Hallelujah. Let us come and help one another. And the Marano could die Macadar. And the Marivano Tida. Marivano Tida. Marivano Tida Takadaro. Manotida Takadaro. What a good Tirambe Takadaro. As good to take a Kuramba Takadaro. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Auende kurwizi wakachena kunogeza ka. Unotoenda wakasviba. Kana wakuda kurwizi unenge wachena vanhu. Saka akatona munhu anodhera, unoyapana pana upombo wako pana. Asi kuziva kuti watwana kuti uzare pana. Hallelujah. Zvisisa Jesu wamakagamuchironi. Akafambira vanhu vakashata. Akafambira mhombwe varoi neanoita zvakaipa. Ndo vanhu ndotimu raifamba naro. Ndotimu raidya naro. Ndotimu raiswera naro. Ndo rakanga afambira. Hallelujah. That's why when I say come teresi vaiva naye vanhu vakuti watora nana eseiko iye muteresi. Vachiri vachishotwa. Jesu ari kuenda kunodya kupa kwaZekeo. Ngati aya kwangu inini mutsvene. Hausi mutsvene. Ngati yako iri wrong. Kana uchizvita nazvivi hausati waziva Mwari. Hallelujah. Vakadya Paseka vakasviba. Mwari akazvinzwa akavaragera akavarinira nyasha. Ndati pfungwa yaMwari haisi pakupanicha asi pakuponesa munhu. Hallelujah. Ndega ndiverenge iri pavhesi 18. Second Chronicles 2 Machronicle chapter 30 pavhesi 8 inoti hanzi nokuti vazhinji vaEfraimu navaManase navaIsaki navaZebhuruni vakanga vasina kuzvinatsa. Kunyange zvakadaro vakadya Paseka nomutoo wakapesana nezvakanyorwa. Urikuzwa? Vakatoita zvinhu zvakapesana nezvakanyorwa. Hallelujah. Nokuti Hezekia akanga avanyengeterera achiti Jehovha akanaka ngaakanganire mumwe nomumwe anoshingaira nomwoyo wake kutsvaga Mwari Jehovha, Mwari wababa vake, kunyange asina hake kunatswa nomutoo kunatswa kwenzvimbo tsvene. Jehovha akanzwa Hezekia akaporesa vanhu. Hallelujah. Unoziva kuti pane chimwe chingwa chaigara mutemberi chaifanira kungodyiwa nevaprista chete. Amen. Uri mutemo waMwari. Hanzi David akazonzwa nenzara rimwe zuva ane vamwe varume vakanga ainavo. Akati hapana chekudya here panapa. Zvikanzi chekudya hapana. Kunongori nechingwa chinogara mutemberi asi chinodyiwa nevaprista. Zvakati David ndipei ndidye. Hallelujah. Hanzi kana But pane chingwa chevaprista kana ndipei ndichidye nevakomana vandinava. Anga anzwa nenzara. Pane imwe situation inokuforsa kuti uende pamberi paMwari despite the circumstance, despite condition yauri. Hallelujah. Hanzi akachidya haana kana kupiwa mhosva. Ende vaikota reference iyoyo ndiJesu. ndiJesu vakanga vakutoti muri kundipa mhosva yekuti ndatemhaura wezviyo pazuva reSabata. Hamuzivi here zvakaitwa naDhavhidhi kare kuti paakadya chingwa chisingafaniri kudyiwa naiye chaifanira kudyiwa navaprista chete asi haana kupiwa mhosva. Hallelujah. ndiJesu vaitoti zvakaitwa naDhavhidhi nyange zvaipesana nezvakanyorwa asi hazvina kumupa mhosva pamberi paMwari. Nyaya iripo ndeyekuti kana mission yako iri yekusangana naJesu, Jesu ndiye chingwa chaupenyu. Kana ukati whatever zvawaita iri nyaya yekuti udye chingwa, iri nyaya yekuti usvike pana Jesu, hauna mhosva. Hallelujah. Nzara yako kana iri nzara yekuti usangane nezvinhu zvaMwari. Unoziva mukadzi aibuda ropa akanga
vasingafaniri kusebera navapristi vatsvene nekuti vaitonzi wakasviba haufaniri kubata muprista nekuti ukamubata wachomusvibisa naye akutonobvisawo hembe wambogara uko wambobvisa gemenzi rake wogara uko. Haleluya. Unoziva ukada kutedzera protocol dzechechi haupone. Protocol dzechechi hadziponesi vanhu. Dzinovasunga kuti vasasvike pana Jesu. Kana kuaprocha akuru anopinda ndikuda kuti ndibate Jesu mupendero kati neproblemu yekublita. Saka ndasinoda kuti ndivape ruzivo rwakakwana. Pamutemo waMozisi munhu akadaro kana pachechi haabvumidzwe. Haleluya. Asi akangwara mukadzi uyu akaita shungu akati handawandoudza nekuti harina kupona ndini. Havasivamanamomba kupona. Ndakambona umwe munhu aitokwa pasenda muda kudya chirero matendoka nhasa musoro mapomba ndidzwakai mushitarise. Very sorry mama example ndopaka ari practical ndione kuti wakandozviita vakusaunga vanhu vapone. Haleluya. Munhu akanga aida kurambiswa kudya chirayiro chacho nekuti anzi watendoka masikati pasina kuzenga wabhabhatidzwa saka iye anga akutodawo chirayiro agamuchira Jesu akada kubhanwa nemutomo wechechi neprotocol dzinokuvharira kusangana naJesu. Haleluya. Saka mukadzi abuda ropa akaita kaverevere akanobata nguo yaJesu akaponeswa zvinabasa hazvinambonzi akabva afenda nekuti akajamba protocol kuti akatyora muraini akatoponeswa nekutyora muraini. Haleluya. Amen. Vanamandinaero yaunogona kutotyora kuti upone. Haleluya. Unoda kunyamedzera kurizina nekuita zvinhu zviri religious. Zvekunamata hazvisi religious. Zvekunamata irelationship yako naMwari. Haleluya. Haleluya. Akaponera nyaya yekutyora mutemo yekubata muzodzi waMwari wakasviba zvakanga zvirongwa paOld Testament. Izvozvo akazvityora akazviita akaponera izvozvo. Jesu akatoti nanzwa simba rangu rabuda ndiani andibata akati ndini hangu. Ngozi yakanga ada kurova pasi asina kutaura. Mumba menenge zvakanaka. Ngozi Jesu paakachoka kuti ndiani andibata nonzi mukadzi akavhunduka aita kunge munhu angada kuzomura chikwama muhomo akabva abata. Akati ndini hangu ishe. Zvikanzora ati kutenda kwako kwakuponesa chienda. Ndinowachinga vari marabhahuma emazuva ano zvakupona batai munhu. Wamuyendesa kunze kwambononyatsonoreurura. Umuzinze mukupepeta. Marabhahuma emazuva ano. Kana akamira pageja haupfuure. Hauna kupedza dzokera. Hauna kupedza dzokera. Haleluya. Ipo papa munhu anenge asabvume paya akubvumiswa. Nekuti pane musiyano pakubvuma nekubvumiswa. Haleluya. Amen, amen. Because munhu anofanira kuuya nemwoyo wake achidemba zvivi. Haleluya. Asina kutumwa achinzwa yega kuti Mwari ndiwanire nyasha. Haleluya. Asi kana asingadi nazvo, no matter how much you can force that person, pana pepa Mwari hapana zvaaita. Wazi kufa ndambozwa basiya amchange achiparidza achiti
vadzoka vakati perisori adzimai tasanga nawo nemwe echishanu kuti radhari tazongofara-farawo verisori handichazviite abvuma mangwana dzadzoka tazosangana futi Hallelujah. Iwewe semukadzi watofara doba kwangu vanobvuma. Handi baba kwangu here, havana kana chavanovanza vanobvuma. Every week mnachingozoti tasangana. Hallelujah. Yatomokari. Yatohakutokuseka kuto. Mwari pamwe panoti tiri kupedza nguva tiita tiri kutosemesa pamberi paMwari. Hallelujah. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. Tizive Mwari watiri kunamata. Mwari vanokuda to the extent yekuti ukauya kwavari nyangwe zvakamira sei vanokuwanira nyasha vanokuregerera. Mukadzi uya anonzi akabatwa achiita ufeve. Vanhu vaida kuti atakwe nemabwe afe according to the law of Moses. Mutemo wa Moses unoti ngafe, asi Jesu ari kuti ngaende hake nerugare. Uri ipapo enda nerugare. Hallelujah. Azvizive nyaya dzavakaita dzimwe dzacho unotodzinyara zvokuti unoziva kwaripe kunotadzira Mwari zvokuti nyange uri wega soga unyara. Wakambozviita here kuti usina kuona but wakungofunga uri wega soga kunyara unyara kuisa munamato kuti pamusoro Mwari. Hallelujah. Ukaona uchiti ukatadzira Mwari hana yako indorova wakaponeswa. Network yako ichiri kuconnecta kuti watadza. Vana vanhu vakatotindivara network dzava dzichabate kuziva kuti ndatadza here kana kuti ndagona. Havatombozivi akatsika munhu anonzwa kuti handamugona. Akauraya munhu anonzwa kuti ndakamutsvata. Hana yake hapasisina conscience dzake dzakarohwa nesimbi yedara dzakapiswa akatindivara. Hallelujah. Ukationa uchiri kuti unoshiya zvokuita kana watadzira Mwari uchiri mucondition yekudzoka. Uchiri mucondition yekutendeuka. Jesu akatifira kuti tiponeswe. Jesu akatifira kuti tiitwe zvakanaka. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Nguva dzedu dzakamira seiko. Jesu anotaura kuna John chapter 6 hanzi ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Ani anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu anorarama nokusingaperi. Iye nhasi tichasangana nomuviri neropa rashe. Tichadya muviri washe, tichanwa ropa rashe. Anenge azvimwa hanzi anorarama nokusingaperi. Hama yangu kana ukadya Jesu Kristu nyangwe zvinokuremera zvinoreruka. Ndaitaura tiri kubulawayo ndikati problem yako ndeyekuti vanhu vaunorwisana navo vane zvavanodya pakawanda, nezvavanonwa pakawanda, nezvavanoisa mumhino vakawanda. But iwewe hauna kana chaunoita chine musoro, unongogara zvako nje uchitonamata. Zvinotaurwa mubhaibheri zvakuti hauite. Bhaibheri rakati idyai muviri wangu munwe ropa rangu. Kana muchiita izvi muchindirangarira muchapona. Asi hauzviite. Asi nhasi wauya kuzoita zvinhu izvozvo. Patakaitirwa lockdown 7 aida kuvhara nyaya yekusangana nomuviri neropa rashe kuti usapona. Asi wauya pano kuzodya nekunwa muviri neropa rashe pona nezvinhu izvozvo. Hallelujah. Kana wadya muviri neropa rashe watochinja. Hamauri Jesu akutorarama. Mosquito ikaruma munhu amwa mapiritsi emalaria aya inofa mosquito yoyo. Unoziva? Vanhu vachienda kunana goko vaiti vakuenda vopuwa mapiritsi ekuti akanwa mapiritsi iwayo nyangwe akarumwa zvinenge
Blood system make mune mushonga unouraya mosquito yose, unouraya malaria yose. Jesu akapinda mauri, ukadya muviri neropa rasi, wonodzosa unodzikunda. Saka ndaitaura ndichiti vanhu indokundiswa iri pachena yakatorwa mubhaibheri. Ani anodya muviri wangu neanomwa ropa rangu achararama upenyu husingaperi. Asi iwe kundiswa yemumwe mupostori haiziva, haide, haikoshe, anoda yebhodhoro. Haleluya. Ndaitaura ndikati izvazvimwe munhu akatadza kuya kunoenda kusheva mari, asi akanzi pamba pako parida kurohwa nemheni, tikabada mvura yemugungwa yamunochera mega mugungwa, anotsvaga mari kana kuti ambabhodha kuenda kuport Elizabeth kana kupi kuDurban pedyo negungwa unochera achishingaira kuti mumba yake yasarohwe nemheni danho raakapirwa nomunhu waMwari. Unochera mvura kukwereta mari yekunochera mvura yemugungwa. Unotadza kukwereta mari yekuzodya muviri neropa rashi. Kutadza kukwereta mari yekuya kumusangano kuzodya chirero chashi. Asi unokwereta kunochera mvura yemugungwa. Unotangaserwa zare ostrich. Vichinzi dambudziko rako unoda zare ostrich. Zare ostrich rinodhura rinoda $500. Unoikwereta kunotora chimbadzo, kunotora chikwereti chekutenga zare ostrich. Asi $30 yekuya pano kuzosangana nomuviri neropa rashi. Unoona unge zvisina kukosha. Pona. Haleluya. Toda kuti kana wazwa kusvika pakudya muviri neropa rasika, unyatsonzwa wakasununguka kuti ndakuita zvinondiponesa. Zvinondiponesa panyama chete, asi zvinondipinza musha wokudenga upenyu husingaperi. Nekuti takamirira kudzoka kwaJesu. Jesu vari kuya kuzotora vanhu vekwavo